makadi mhuri yeZimbabwe kusangana zvekare kwatiri kuita pano paZim News Live YTS pano patinokupai latest news nhau dziri kuitika munyika yedu munyika yeZimbabwe. Mhuri yeZimbabwe Chamisa azopinda Pachigaro Manje, Chamisa achizopinda manje pakutonga pakaipa mhuri yeZimbabwe. Kana uchangotanga kuona mavhidhiyo edu ndokurudzira kuti ubva watongobai wasubscribe pachannel yedu. Kana ukagara kwasubscribe chibva watora mukana uno kungolike vhidhiyo rinori ubva watoramba uchiona mavhidhiyo edu kuti uramba uchiona maupdates edu atinokupai pano paZim News Live YTS pano patinokonekta tichikupai latest news nhau dzemandorokwati nhau dzezvese zviri kuitika munyika yedu munyika yeZimbabwe. Kana ndokurudzira kuti mubve matosubscribe pamwe chete nekulaika. Saka muzora nhasi mhuri yeZimbabwe, nhasi tamboti timbofambira zvakaitika kare, tamboti timbofambira nhau dzezviprofita, tamboti timbofambira maprophecies akaprofesaiwa nenumber of prophets pamakore apfuura anoenderana naNelson Chamisa, anoenderana neinauguration yaNelson Chamisa, anoenderana nekutonga kweCCC. Saka muzora nhasi pane prophecy yakaprofesaiwa tichitarisa mugore ra2017 pama-elections a2017 vanhu vazhinji vanga vakatarisira kuti aiwa mukomana Nero ndiye achapinda panyanga, mukomana Nero ndiye achapinda pakutonga, asi zvisinei zvakakonewa. Zvindizvo zvakabva zvabata vanhu, zvinova zvakabata vanhu vakawanda. Saka tiri kutarisa panenge profesi yakaitwa naprofeti Obey yanga yakanzi to Nelson Chamisa, the Lord has given you presidents but after 7 years we shall rule over Zimbabwe. Saka iyi prophecy yakaprofesaiwa in 2017 akanzi achazotonga nyika yeZimbabwe after 7 years. Saka takatanga kuverenga 7 years from there up to now ndopatakaona kuti 7 years dziri kusvika muna 2024 watiri kupinda uyu. Saka iyi ngatimbomira takabata takadai tomboona umwe futi akaprofita timbonzwa kuti akataura kuti kudii pamusoro pemukomana Nero. Saka pane mumwe akati anonzi Prophet Advocate Joshua has issued a prophecy on the second term of President of Mnangagwa. Speaking during the service on 5 November 2022, Prophet Joshua said he saw a book written regarding the politics of Zimbabwe. He said in the book, it was revealed to him that there is a snake that will attack President Mnangagwa second term before or after the elections. Saka mhuri yeZimbabwe tichikalkuleta tichironda aya maprofeti aioneswa pamusoro pekutonga kwemutungamiri wenyika aripo izvezvi vaEmmerson Mudamhidzo Mnangagwa pamwe chete naNelson Chamisa pakaipa mhuri yeZimbabwe. tikuona kuti zvinogona chiri chokwadi kuti kune maprofeti sauya anonzi Prophet Obey vanoti kana vachinge vanunga vakaona vakakudza nezverufu kuzoona kuti upenyu hwako hwatova pamupata cheko. Saka pakaipa mhuri yeZimbabwe. Saka tichiona kuti iyo profesi yavakataura yaNelson Chamisa kuti achazotonga after 7 years tichitarisa nezviri kuitika mazuva ano zvafanana panyaya yeSADC kana nyaya yemakomanda ava kujamukira ED. Takutoona kutoti pashata ava pakoma Mnangagwa anytime soon zvogona kungomudhakwira, anytime soon munogona kutongonzwa kutongoti zvinhu zvatochinja, mogona kuzototi government iri kutonga isisipo. Saka pakaipa mhuri yeZimbabwe. Ameno imi kuti munozviona sei, chimbotipaiwo view yenyu from end kwamuri ikoko, kumbotiudza kuti muri kumbofunga kuti kudii pamusoro penyaya iyi. Saka from maprophecies aitwa nemaprofets aya hatikona kuti from now onwards up to kupinda kwatiri kuita mugore dzvairi, mugore nyuwani, gore ramangwana ra2024, mhuri yeZimbabwe anything can happen. Because izvezvi tatova papeak chaipo, anything can happen. Mnangagwa can fall down. Saka pakaipa mhuri yeZimbabwe. Regai timbonzwa kuti munofunga kuti kudii pamusoro penyaya. Saka panguva ino ndokukurudzirai kuti